nyaya dzacho mundiregerera dzinenge dzakati wandei. Sekutanga ndoda kukuzivisa iwe che wangu, mukwasha wangu Bernard Atendi akaronga kutamba mutambo wematombo, kuisa dombo pagwara baba vangu neranzvadzi yangu neraamai, ini ndisingazivi, kunyange nemukoma wangu andakaberekwa naye asingazivi, nehanzvadzi yangu iripo ipenyu wongu. Tiri ipapo, izvi akazvironga isu tisingaziye, akazvironga munguva isingabvumirwi kuita chese chine chekuita nechivanhu netsika nemagariro pachivanhu chedu musi wa 25 Oktoba. Kana ndisingakanganiswe, mwedzi wa November unenge wagara, hapana chine chekuita nechivanhu chinenge chakuitwa, kungave kutamba. Mukwasha wangu Bernard Atendi akaunganidza vanhu musha wangu ini satezvara vake kuti aite mutambo uyu zvisina mvumo kubva kwatiri kana kune mukoma wangu kana kune hama dzangu. Mukwasha wangu Bernard Atendi akasimuka akaenda kuBotswana kwakaroora baba vangu inini kwana sekuru wangu, akanovasuma nekuvaudza nezvenhau yaaida kuita nezvemutambo uyu zvisina mvumo kubva kwandiri kana kukumbira. Mbonyara shamani kutauzwa kunakasiri mukwasha uyu haana musha wake here. Mukwasha wako anawo musha wake, anoitira zvirango musha mako iwewe usingazvizivi. ndosaka ndatopoterawo kuno kwamuri mangu kuti mundibatsiro. Mukwasha uyu akasimudza mhuri yake mugore ra2017, akauya kuzogara pamusha wababa vangu nemudzimai wake zvisina mvumo kubva kwandiri ini kana kune mukoma wangu. Baba vangu vakanga vasipo, vakanga vaparara. Akagara nemhuri yake ipapo zvisina mvumo kubva kwatiri ini kana kunyange nemukoma wangu. Mbomira mukoma senyoro terera iwe unenge nevaning'ina vako iwe kana vakoma vako nevakwasha vako. Mukwasha hauzotonga musha wako iwewe, vaning'ina vako varipo kana vakoma vako varipo. Vaning'ina nevakoma ndo varidzi vemusha, hausoi mukwasha. Mukwasha akutonga musha wake kupi kwake kwanenge ari uko. Tinoenda kana atidedza otondidedza ndisa baba kana paine zvamunetsa ikoko kuite kuti mukwasha oita zvaro mukwa uzotorwa neumwe achapindura kumukwasha asi pane nhau yakawanda hatichaizwande ngaende iripo taona. Mukwasha Bernard Atendi ane mombe dzababa vangu dzaakatengesa zvisina mvumo kubva kwandiri. Mombe idzi paakadzinongedza achidzipa baba vangu dzadziri 3 madairy cows. achibaba pasepfuma yako Kwete yanga isiri pfuma yero, wakanga uri muripo waaipa baba vangu mushure mekunge iye nemudzimai wake dzadziri 3 paakadzinongedzera dzedheiri. Uri muripo waaipa baba vangu mushure mekunge iye nemudzimai wake vakumbira kushandisa mudziyo imba yababa vangu kuti vatore chikwereti kubhengi vachishandisa matitle deeds emimba yababa vangu. Imba yes yakashandiswa secollateral security pachingezi. Iye akavimbisa baba vangu kuti ndichakuripai nemombe pane zvandaita izvi. Mombe idzi akadzinongedzera kune mukoma wangu agere pano kuti iyi. Mombe idzodzo akazosvika pakudzitengesa ini kana mukoma wangu tisingazivi kunyange nababa vangu. Dzakanga dziri mumusha make musha kwako kwakagara here kana musha kwake kwake chaiko ndokwadzakadziri ndokwadzadziri.
asi collateral agreement pane chakazokomaniswa paimberi yake zvakana kuti aiwa akabhadhara chikweleti chake. Chikweleti chake akabhadhara. Chekupedzesera Mukwasha akasvibisa musha wangu ini nemutambo yaakaita nguva isiriyo. Zvandakutya ini nhasi kuti ndakamira pano nhasi baba vangu mushakabvu vakauya kunyange nekuhope vakandibvunza mhaka yekuti nhasi uno hanzvadzi yangu ine dombo. Baba vangu pavakashaya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana tisati avaisira dombo. Mazira andinoita tsika dzedu nechivanhu. Hakuna dombo rinoiswa kumwana mudiki akafa nezuro. Paine mukweguru ane makore anosvika kana 10 asati aisirwa dombo. Ndo zvimwe zvandauya nazvo kuti ndichemo kuna mama. Ndinotenda. Signor, one asati atauro Mukwasha hatonge pamushapate zvavo. Ndo chekutanga izvozvo. Mukwasha hauya achiita madiro pamushapate zvavo. Unless vanati zvavo mubvumira kuti itai aripo. Mukwasha hauyorora mwanangu uya ogara pamushapani futi pangu futi iye ane musha wake. Kana vabvumirana baba vangu zvangu vabvumirana asi munofanira kusara muchiwirirana futi. Mukwasha haite zvaanoda pamushapate zvavo imhosva. Zvemombe dzakatengeswa idzi chii chakaitwa chese imhosva. Tingape Mukwasha mhosva iye ane matauriro ake. Pane nyaya dzakati wandei ndine mubvunzo wekutanga. Mubvunzo chekutanga singatauri zvese izvi makaita here nyaya dzemapfuka idzi mwedzi wagara dai mandipa mukana ndatanga kutaura tichapinda muneni nyaya makaita iyi mhosva yekunhi yasiyana nekuima. Hapana mubvunzo wamushandibvunza wandoramba kupindura. Ndine padiki diki pandoda ndibvunze ndepekuti handisi kuziva inini pachokwadi ndiri mudare riri correct here. That's number one. Why ndiri kubvunza kudaro ndeyekuti ini pandakaroora handina kumboziva kuti mudzimai wangu anobva mudunhu rineri. Ndiri kutoshama ndiri kudaidzwa kudunhu rino kuti une mhosva iri kuku nekuti zvese zvatiri kutaura zvakaitika Goromonzi madzishe vana Mangwende vanga varipo pazvakaitika. Takatobvunza tinotozivawo kuti muna October pakati paOctober to pakati paNovember kumakuva hakuendwe muchinoita zvinhu zvemizimu. Pane chikonzero chakatikonzeresa kuti tiendese mapriest kumakuva iko musi wa25 patatobvunza vakuru. Even musi wacho wa25 paive naHeadman Zihuti wekwamangwende pakati pedu. But anyway, takupinda mningireni. But chandatanga mubvunzo wangu inokutanga. Mubvunzo wangu wekutanga. Mwana wekugoromonzi. Mari. Mwana wekugoromonzi. Pandakaroora ino yagara Marare. Kuroora pandakaita. Ipindure pandu. Mwana muchawari wekugoromonzi. Tibatamboziva kuti takakura tese. Ndikuda kupindura. Mwana wekugoromonzi. Ndeyokumanondera chete kuenda munyaya kwemuda kutaka kuratidza ndiko kwasoso matauriro aindiita ine aiti ndo kumusha kwawo, but ina handinombogara ndaenda kumusha kwawo, handinombogara ndatoziva. Ndinoziva ndana tezo rangu ndinovaziva vachigara Magaraba. Ichokwadi here kuti munokanogadzira makuva evava ana baba vavo ava vasi. Handina kumbogadzira kuva baba vavo. Makuva ndakaenda kunogadzira iguva rambuya vangu vanova Mutswana.
ndakaenda kuBotswana kairi kanokumbira mvumo maigadzira muri pamushapani nekuti munhu ane paanofira pane vanhu imimi avo chero makapuwa mvumo asi makasvika nemumusha mevavava kuchiita zvinhu zvenyu nekuti kuna ana sekuru vanemi varidzi vemusha vadii vasipo musha watiri kugara ipindura mubvunzo inyaya iri kuhigh court kutaura kwati kutoita izvozvo inyaya ndisingagone kuti ndipindurane nemi nenyaya yehigh court mataura kuti vari kugara kwagara paparizvimwe tomandekerekati sure nababa zvakanyasona pamakaroora pekutanga mavanhu vakuru mudai vakaroorera muharare mukabvunza kuti mukadzi anu makuti vakabvunzana naatezvara vakakuti musha kwedu ndekupi atezvara vangu taimi iyoyo musha wandinoziva vaitaura nezvavo kunjanja vanga vasati vaani musha watiri kutaura pagaraba pazotanga land reform ndo pavazopuwa pandinoziva ini pandakazoenda upenyu hwangu hwese baba tezvora vakafira kupi pagaraba here kwete vakafira kupi vakavigwa kupi marare magare ambuya marare vakavigwa kupi marare Musha kwavo ndekupi? andokubotswana Watezvara. mirairekatende tezvora vakavigwa kuharare ambuya vakavigwa kupi kuharare ndokuva kwakaiswa makuva kui kuharare mapandwa apa atinde nenyama tinyakuzwisisa asi pamusha ndepapi ndepapa do kunyange kuri kuharare mumusha muri kuitwa izvi ndimati zvaro ndataura here zvakanaka hande Baba, mune zvamuraura. inini pamusoro weiti Ndivani? iyi ndiri patsanga vana vangu kumukwasha Munovaziva here? ndinazo chaizvo right mukwasha ari kutirasike kuti haaziye kumusha kwedu tinobva kunjanja unoziziva iwe napeshi maienda kumusha nemudzimai aona kuti hautaziva kumusha kwedu kumusha kwedu kunjanja let's be open tiise dare zvinhu zviri clear uri mukwasha wedu iwe wausingabika mapoto napeshi wakaroora iwewe anditi ava vateedzani vapeshi ava anditi katiri mudare ngatide kujamba jamba kana kuti nokuti kana ukati hauzivi kumusha kwedu aiwa inga uri munhu watazvirimeketa atoda chokwadi pamberi rega pamberi padare ngapataurwe chokwadi nokuti hakuna kuita kuti muharare maenda kumusha napeshi kunjanja nemotokari maiti muri kuenda kuharare ndinobvumirwa kupindura ivo handina musi wandakambosvika kunjanja mudzimai wangu akaendako a few times inini handina kumbodzikako kuna musi mumwe chete tingarambe tichitenderera isu tamboti kunyange zvohazvo makuva akaitwa kuharare makuva aitwa kuharare asi mumusha ndemunhu Munetsika. mumusha mato ndemunhu maitira guva kwamutare kana chikuti waita kuisa dombo asi musha wacho ndeupi ndeuyu pane pamwe patingati haupasviki papo musina kusvika pamusha udai pane padikiti panoda ndijekisa makuva aifanira kuti aitwe ndimbokumbirawo Tezvara vanenge ndimbokumbirawo Taurai tinzwe. kutambudzika mushana iye mukwasha paakaronga zvinizvi akaita isusu tisvanaaminangwaro uye rapo tatisi kwezi paguva remwana wedu nemudzimai wedu tatisi kwezi uye ndakamubvunza ikati wari kuronga izvi wazvironga nani isu hatizvive akandipindura zvakanakanaka kati baba handauda kuita ndada kuita chivanhu ndinewo kwapatsanza vandaronga navo ndo vachauya vodi vokupira ndovandagumba tamoko tikafonera ukumana tikati waitwa nyairi kunoku ndiyo
vari kuita makuva kune vakapatsanza maakaundi vakadii vakaronga vakaita zvinhu zvavo isi hatisipos asi kunoriga mwana tisakanoiga naye mwana mukadzi wake handiti pakaitwa nyaradzo tatiri soro iyi avatsanzagarai ndaikumbira kuti pane chamatanga kubvunza mabvunza kuti mauya kudare chaiwo here naye vanokubarizaa ungaite zvakadii kuti ndauya kudare chaiwo ungaite zvakadii vapindura ko tiri pakutanga chaizvo chinhu chekunzi waita ichi panguva yavasingatarisiri chivanhu chemumusha mavo ndinoti hazvisi kutsanangurika zvakakwana. Tikupe nhoroondo yacho kubvira kwekutanga. tiri kuti iwewe wakanzi iwe hauteme muturi kana kuti miti haitemi nguva yakati hauna kutema here muti nguva isingatarisi kutema tofane kubvunza chete naye kutadza kubvunza pamusoro wedati muri kubvunza zvakanaka asi muri kutenderedza nyaya. Ava vakuru ava vakagadzira here nyaya yemakuva mumusha mevava ava vasingazivi Kwete. Vasingadzokere kunyaya dzese ngavangotiwo kana kuti Kwete. Hatina kugadzira vasingazivi, hazvigoneki, hazvikwanisiki kuti munhu kudaro. Vaiziva. Chirega ndi kutsanangurirei. paripamba kuti nyaya inobuda tichitaura tikada kuti pamba pacho totora nguva imimi bvunza yaroita zvanyaya kuti sei muri kuti mamusingazivi chete toenda mberi nenyaya Vanati zvakasei muri kuti mamusingazivi kuti ndikukumbirawo mutsanangurire dare pamakandizivisawo imi kuti makada kuita mutambo wematombo mumusha mavo uye makandizivisa sei. mudzimai wangu asati ashaya taida kugadzira dombo rababa wake neramai vake ndo zvaaida kuita iyi. taurirai Handazii tsanangurirai dare kuti makandizivisa sei uye rini kuti muda kuita mutambo wematombo mumusha mavo. ndo zvandiri kuedza kundikutsanangurirei kubva papi tichienda papi. Handina kubvunza kuti makaronga rini nani. hanzi makandizivisa here hapasi kudiwa kana kuti handina kuzivisa nekuda kuzivisa vakaziviswa nekuti ini pandakataura naMartin Patsanza vakataura kuti sikuisa group rese kuti vanhu vese vazive. Martin Patsanza ndiye wandaitaura naye pamusana pekuti ndakapuwa musana wandakachata ndo baba ari kweri Martin Patsanza patinogona vanhu vakaita navo veza vakahwasamanisi hapana rini kozoita chimwe chinhu chekupedzisira tingakutenderera handiti ava ndo vanhu vatedzani neadzimai venyu muchiona vasiri kuuya kubasa renyu ungarambochiendera mberi here ava vasipo apa nababa vasipo yapipipakupinduraidai zvinokwanisika here kuti mukwasha aenderere mberi nebasa hongu yokwatokwa chekuti agadzire mudzimai wake anenge ainacho chekuti agadzire ambuyani ake zvaanenge ainacho vanhu vakupa matatu asi kuti azoendera mberi ava vatedzani neadzimai vake vasipo zvinokwanisika here achifamba nemhepo isiri yekumusha kwake zvinokwanisika here mukwasha adzimai vangu vana mai vavo ndongakaroana baba vangu vanatezvera vangu vana mai vavo pakati apo pane kuedza kutsanangura kuti vanhu vanga vasingataurirani vanga vasingawirirani baba mkuru akupinzai kuti mutsauranise mombe nemhuru mukati medanga rimwe chete ndiani akuzamanirakaonauranai kuti mhuru ngadziendo mombe ngadziendo kumatsiro ngaaendo ndiani akubvumira izvo handizivi kuti ndingaupindure ndichiti mvunzo apindura
manditi andipa mvumo kuti sana handisi kuda kupatsira ndimataura kuti ndakaona paine ndomanda kuti saka imakazosimudzira here chekwana pane pamusoro imimika pamaonaita vakadzi 100 kubereka vanavo 100 asi sene muyaone mutupo iwo 100 mukuwasha mutsvage kuti ndeuemba ipi munongotsvaka kuti ndasvika here pamusha pakaberekwa vachiri mutataura ndakabvunza kuti mukuwasha paanogara pamba paakaitira zvine pamba paa aiwa imi musimurikubvunzwa pamakaita zvinopamba paatezvaro vatezvaro vatimazeza renyaya ndio ndovaridzi pamba ipapo kana vari varidzi vepamusha ipapo hamaikwanisa kuita zvinezvo zvisina kuvakodza ndo chivanhu chedu vamwe tamunovana kuziva vanhu vari muno mukwasa uyu is trying to be too technical akuda kuedza kusaita solutions ndine kukura ndakaverenga information yepolice even the devil inside his own scriptures Mukwasha haazi kusaita pa akafurirwa nevamwe vakuru vane vapatsadza yobva atera munhu akapoya mune vamwe iye zvino kuti madzimai akawanda kuno uyo ane imba yake uyo ane imba yake uyo ane imba yake asi vanoizwa kwadzigwedere vese zvinopaita svasvu inogona kuti vaita musha ndo wakateera iwe mukwasha zvino avaridzi vemhuri yavo vateedza newe akafawo vauya vakutaura nyaya dzavo vanotaura vakanangana newe iwe ndowaiza kwakabva mukadzuri ndo vangoda wakafamba naveka ndo nyaya dzako mukadzisondopindura iwewe ndingangodzokera mumashure mbichana ndingati ini ndichinzwa kuti ndourongwa hwekuitika mukwasha ungo ndakanifonera ini ndikanifonera ini nditezvara ndikataura naye ndikati ko urongwa hwandiri kunzwa hwekubuda mukati memba yababa wangu huri kubva kupi huri kuenda kupi akamuudza uyu akati akafunga iye pasi zvake akazvimirira sapadzanza ndipo pamwe pane mubvunzo wangu ipapo akandiudza akafunga iye pasi zvake akazvimirira akasumuka akaenda kune makoma wangu vari kutaura vari kubulawayo neurongwa hwari hwaakazoitawo akasumuka mumba mababa vangu ndakamutarisa kudai ndichitaura naye ndakamubvunza kuti ndakatanga ndatokuti iwe uenda mberi nekuti handichaziva manzviti ndiani handichaziva kuti mukoma wangu here mberi unaoti ndini ndizvo umaenda mberi ndii mwana mukomana mukuru wababa wangu mama kuti ndipatsanza futi atondishora because akutora position yangu tabata shona akutora position yangu asumuka mumba mangu inini neshoko rekuenda kunodaidza vanhu kuita makomba mangu indiripo ndomumirira ipapo tisati tambosvika kumwe ipapo ndekutangira ndova nemidzo yenyaya ipapo inini unozadare zvaderakaita kubatsiridzana isusu toda kuti vanhu vayanane vawirirane uye tokuenda kumberi kuda kuti nyaya padzinouya dzakadai idzi ndedzedu mudare muno asi totogonesana nekutaura tiri pamwe chete iyi nyaya yekune mukwasha nyangwe abve mudare rino ane mneripi aneriri ine kakushorana atezvana habudirire asi inini ndiri mutsoka dzake ndaigona kutenda kuti chokwadi ana atezvana vangu vana baba ndakakanganisa nekusaziva kuti tiende kumberi vandiona kuti tiedze kuita handina chandaiziva ndaifunga kuti tiri kugona handitika nekuti iyi ikabva kupi nekupi havaine ndurumwai hakuna kwainonobuda kunze kwekunge uyu bedzi atongoadhimita kuti ana baba ndakakanganisa ndo mashoko avo zvisina kukutanza pamusoro mashoko ataurwa ndimupeze mashoko ataurwa namupezenda nematauro amukuita nyaya muno vakura vadai vakurumidza kufunga vatoona ndakateera mbavha yaida kutondipesanisa nani otokumbura kuti ana baba ndiregererei muri pamwe chete nyaya yoperi
mwana we pana baba pana Edeni ngochema ari pamberi paEdeni noreruka totoita kune dzimwewo chimwe chechipiri ndechekuti pana atosvara mugwasha wenyudzi munguva financially anga aine shuku ibva atanga kuita initiate achiuya kunana atosvara masoro dzisiri pfungwa dzakaipa kuti anga aine pfungwa dziri pamberi asi azorukamanisa kumutsika nerisiriro chete ndo nyaya iripei mugwasha vazomutsika nerisiriro saka taitaedza kuti kungoti ana baba akandakadi taitamutirani tonzwa zvinoaanatiswa yatopera kukama huperi. ndazwisisa ndimbowedzeredza wangu ipapo nekuti ndakazvitarisa mukwasha haana kushora imba yangu chete inini muina wangu uyu nehanzvadzi yangu nababa vangu chero chero nekuti baba vangu vakasiya isusu inini ndini baba vangu mumasaraundi mukadzi wakaroroyo ihanzvadzi yangu taitaura zvakanyanya nezvimwe zvaasingazivi zvaindudza atitya iye mukadzi wake wacho kwandiri mwana aindudza nezvakawanda akaita maproblems aiuya kwandiri chimubatsiridza saka handizivi kuti chakaita kuti afunge kuti ndiye ari mukuru kana ndatotora posieni yemukati memba yedu isu munhu akaita hatisina kuvaedza mungu hatizi kuti kwakwenoba yakadii asi mukwasha nepfungo dzake akaita initiate akaita pfungo dzekuti apa daita atagadzira zvakati mukuita imomo kana muchinzwisa chiona kati akanetsika nerisiriro akanetsika nerisiriro ndo mhosva yacho tatotaura mhosva yacho akasvika ameno haatendi pari kukavasika iri kwauri uchiri pazvitauri ndikuti kutaura nechakanzi kuirana nazvo to the extent ndingatowedzera kuzadzikisa mukuirana kwatiri kuita wongo taigadzirira kuti toda kuita mutambo uyu vana vamwe vari kumhiri kwemakungo vari kuya musi wakati kuti even musi wandakafonerwa naimba iyo ndanga nditotobva kuya kuti ndotora vanhu but izvozvo izvo pane nyaya ndeyekutiyo zvasvika pakuti tataura neva muri kuti ndakatsika kusiriko zvikanzi aiwa vakomana vazoti havasi kutomboda kunzwa nyaya yekuti makuwana baba abata ndikati aiwa sezvinei rombo rataita nderekuti makuwana andagadzira nderambuya vangu neremudzimai wangu rababa ranga risati raiswa ndikati tichagorisa sei ivo havasi kuda kuti paiswe guva racho nanhasi dombo iroro riri kuna manufacture wavo saka apa ndikuedza kupindura kuzadzikisa pekuti zvavakataura kuti havachada kuti zviitwe takabva taregera but aya mairi anga atoiswa kare asi pamusoro iyi naivati tisingazvizivi izvo zvatisingazvizivi mirai mungatongakaza naivati dai mamurimi patsanza ari haatendi maingoti patsanza akaita zvakanaka dai patsanza ari akakorerera ndizvo kati motozomunzwa kuti pakatofamba zvakati zvikati zvimushanyeni hamubvunze ai tinobvunza but ndikuona mashoko ataurwa nachangamire manyatso abata neudzamu wavo hazvikwanisiki even nezera rangu kuti ndinoenda paguva hazvina mhosva kuti nderani solo musiri paatendi ndonosvika ndinoita zvandoda kuita kubata makuva ndichisa matombo ndichidii hazvigoneki pachivanhu kuti ndizokwanisa kuti ndiendeipa even revari kubotswana vacho that's why takatotangaira chii iri umba mafombe ataura imakombe saka takatotanga tanokumbira kuti tokumbira kuti tiite zvakati kudhigiri zvaidiwa nemuzukuru wenyu kuti tiite tiise matombo aya zvikanzi aiwa mvumo tiri kupai kana kuuya kwavakaita all the way kubva kubotswana umwe wachene ndege umwe wachene ti kuuya kuzotarisa chii mutambo watata vataurira kuti kuti ari anouya ati itai henyu kwakabva mbuya wangu nekuti aisipora nekuti vanhu handaziyawo kwakabva ambuya wangu vakati itai henyu pamudzimai wenyu ambuya vangu sekuru vakati itai pamwana wavo pamwana wavo vakaitapamudzimai mudzimai wavo vanga vari pane ese but vangasiri mudzimai vakaita here kunokumbira
takaisa rambuya nemudzimai wangu ari mai vanga vari pakatowanda vanga vasipo kana kutokumbira kuti panoomberwa pamusoro ikuwashorava nyaya yekutaurwa panapa dai mamukurumidza muzozotaurwa nachangamiro kumbira kuti vana baba munoziva pane ukaisa shoko unogona kuteera vanhu vasiri chii ndokumbira kuti mundiregerere ipapo imimi futi hamuna mvumo yekuenda kumusha kwambuya ava ndo vanozikamwa vazukuru veikokwa vamene vakuchakamiraimimi makabva majamba vese ava muchizvitindiri monya nekundire mani saka avo vakangoti pamwe hatimoteerei munhu ivo vachitokusaidzirai muchocho saka imikumbira iregerere kunana baba kuti chitokati ndakatadza changamire ikumbirei kuti ndakatadza vai ndikatadzira munhu ndinoshira ndikusekuegwezerewesi izvo zvinhu zvinoitwa takatarisa takangaza vari papa pabeatoziva kuti ijesi yechokwadi vari kudai vanhu vakashamadhapo ndichingoti kana ari kukwasa taika tichataridza ndizvinoitika ndoratidza kuti kwasa tachokwadi kuenda mberi vana vaenda mberi uyu mwana wenyu kwacho nyanga ari kana mukuru kwamuyo asi muri kuti kudii zvaataura hatidzwei vanhu vari munoka mozoita kutaretare munozwanana zvenyu kwacho wangu ndazvoka kukumbira regero kuti anondizivisa kana hanzi mungadai makaziviswa direct pamusoroi atirege sekutanga mukwasha atozitaura ndachitokumbira kuti dare zvabvuma izvi dare risidai tatati tauchira tanemukozo kuti ndakatamukwasha abvuma zvino mukwasha zvaabvuma eyo sangamiri mukwasha ari unogara mukwasha kugara kuharare mhuri yako yese iri kuharare ndizvo here maona arikugara pamusoro pabairi parizvo kuharareko imba yarikugara kuharare ndeyai then baba vedu isusu mutererai ine zvikozero rabvunzira uri kugara mupamwe mumbai vavo nemuri yako pachivanhu zvinoitwa tichawirirana ka asi pachivanhu hazvidaro mukwasha haagari mumamangweni mukwasha anogara aibva kupa kwake uko tichibvakachirana asi kana mawirirana nati zvaro venyu handuri chakaipa ezilongu muchiwirirana kudananakawo ndokunokodza kuti vanhu vawirirana asi kana mapesana pakati ibvai kwamuri kugara uku vanogona kupa 2 days notice 3 days notice wotoita mukwasha vachinga vari chezvaro vakaita seni hainongotora shortcut taamukwasha taatifamba zvakanaka wese wadabva zvinapa taita pirikana mungaze kwake mugoziya kwake asi kana paine mhuri apo toita kuramba tichingowirirana tisachembera isu kwavari shura vanofanira kukura vakabatana ndozvatinoitirazvo ndatei urume mukuru iwe woyo havana vaiko uruvana vakwavo watishondere urombo takatadza iwe chigwedere muningira hama yako mumwechigwere wayafamba nayo ndiye akafurira mukwasha uyu akafunga ndikufamba zvakanaka neuyu wandikufamba nayo ndikuri hama dzenyana patsanzai akafurirwa uyu zviye ndobva ateera asingazivi kuti hatichikuwirirana iye nhasi hapo munhu iyeye haasi kutongwa ari kutongwa nanyaya ndiwe anyway munhu wazuva remukwasha ino nokuti ndiri kumbira regero kwaita
ndofunga mwenda mbira vachida kutaura ndofunga taita mubvunzo umwe chete nekuti muonero yedu takagara panapa paita nyaya mbiri dzatataura tikabatanidza. Pane nyaya yekuti mukwasha wakasumuka mumusha mababa wedu isusu achizvita iye ndiye hava baba vedu kana kuti mukomana mukuru saka noita kuti ipapo ndopaari kukumbira rurege rokuti akatitsika nongonya isusu. Kozoita nyaya yekuti akasumuka iye akunana mwenda mbiri nana baba vedu isusu kuti akazviita munyaya wana baba vedu kuenda kubotswana kunopira nyaya yemakuva iri vachienda kunopira anatezvara vana baba vedu. Saka paita nyaya mbiri saka ndoda kuti ari kukumbira ruregero chekuti akatitsika nhongonyari isu mumba mababa vedu imwe yacho yakabatanidzwa yekuenda kubotswana iyi inofanira kupatsanurwa inofamba yakadaro iyeka nokuti nana baba mukati. Mwenda mberi mukuashara kuti pane zvazvakaita zvese ndakatadza inini kana mine mamwe mafungiro ndinototaura kuti aiwa haukumbire nemaoko chete uchiombera toda chimuti uye pamusoro pacho mondizvo akuberegereka rababa avana rababa wavachana rababa mukwachari kubereka handizve kana anababa ine zvavanotaura kuti baba vanangu bambo yakakanganika ngatingove neshama asazozviita kana kuti amusiya achimuregerera pamusoro edare inodare nedii ndakuti tinofanira kusununguka sekutaura kwaitwa nasinoro hatimbomanikidzirwa nguva ndedzedu ava ana mwenda mberi ngavabuda padelegation yavo nowirirana kuti shoko rauya nekuwasha tochidini anditi zviregere kuita zvevana futi nekuti mangwana tozodzoka vana vaya vakunzi vakagara baba chi nongonya futizve vanapatanza nemunga maenda mukandogara pasi semhuri nana baba mune zvamaenda mukandotaura ndomunga mukuziva zvamuda kuti kutauraidai uye mufashoni kuti iwo wakatikanganisira taida kuti apo dai akadai tonzwa kuti ndizvo iye anodii ati akumawana akadaiwa vana vavanakanganisa ati nyaya yako ndiyekutiingana makuruti pangoda aboye muda murowane mushamo ibada kuti ichokwadi tine mushamo pataenda kuti kamusumana baba ishamo ira kuti mubata mubata ishiwa kukanganisa kwakaita abvuma makundu ndaana kubashona anogona kuezvari pamwe akabva munhu ndandaba ndananika tezvaro mwoyo wanowirirana naye chiregai nditambu ndakakanganisa anditika asi pamwe pacho isi tichionawo sedare tinoona kuti haatendwi ane kwaakawana simba asi akariwana mudziva rekwapazadza kuti achitaura kuti dziva iri harinondiramba simba ndiyeana ari nemunhu ibaba akabvatawa ndanoziva kuti muchapedza motadzana saka isueda tichadi kuti tinyaya kuita zvakawanda iye ndiye achanotaura kune imwe katanza anoziva menyu kuti katanza ana baba kuti vanenge vachikudzana vanowirirana baba achabhifa chezvorava kureva saka tiri kuti isusu muri kuti kudiko zvese zvimwe izvi hatichatauri nekuti ane muromo ataura atendi ati tine nyaya dzinenge dziri kumatare dziri kusanganisira zvinhu zvambiri pane zvezvi kana kuti zvakatanga zvino kuzopinda andizvoka saka pakadaro nyaya dzinenge dziri kuhaikoti hatigone kuti toti nyaya iri kuhaikoti toti isusu taakuita ini vapepa ari kuhaikoti icho kwadiri kuti pane matsamba ari kuhaikoti inivana ndizvozvo asi zvakasiyana nezviri panapo zvakatosiyana dzinyaya dzekufamba dzega different charges yes asi zvisinei nekuita nezvikuitika panapo. Alright, saka mukwacho wenyu shamu yamamuigira ndeye kuti ishamu yako tataura nana baba
mukoma wangu takuita kuti mukwasha atiripe nemombe 6 kutaura kwangu haikuda kuti ini kana ndikatengesa kana gomende yangu $20 imwiniti ndo yandikuda $20 zvakuenda kuna bhaya kuti kunaita mari wazinzi gomende yangu ita $20 atendi panate zvaravari kuti tikangova neshanhu mukanga vakuvhukisa mubhadha chaivo unzwa zvonekuda vakuvhukisa mubhadha muhondo yezikoni nainodi izvozvo koni wakanaaaa maiza zvaitika zvirikuti atende anzinanati zvaka hongo yetoziya iri kuti pamwe pane zvaurikusvora kana zvawakaonawo maybe tisina kukodzera asi waguma kuti wakakamanisi asi woyo mubhadharo unoti kudini mupinyi waunoonawo pamusoro yore chokwadi chiripo chaipo ndechekuti handiogoni handiukwanisi ndo chokwadi wanyanya pachokwadi pane polite way of saying handidi asi ndinorwara kandari kumunda ndinorwara pamusoro isiyo vari kutochema havasi kuti hawa asi matauriro ndo akasiyana kuchema ana baba mubhadha wako unondishora saka muri kuti pamubhadha wamapuwa mungagone kubhadhanura zvakadi zvekuti muwirirane nanatezvaro zvininipisi muri kuzvinipisira pavana venyu mhepo inorova nenyaya yekuimiraaaaadzinenda anenga azonyanga yazokudza chete asi pane zvazokudawo izvozvo ndozvamunogona kusiya masorera nekuti nyanga yemukadzi wenyu maifurirana muri tu meza maitaurana zvekumhurana tezvaro muri tu muchifadzana iye nezvimukadzi wako akafara ari kudare nevava akaenda kunepiri kwake mangwana icho chino nyukaito uchatiri musasire vana mari muri kuti kudii vana tezvaro vatida kuti kutiripe tazvinzwa tisarambe tichitaura zvakawanda wafunga kuti kana wati mubhadha wanyanya mandova nemubhadha koshamhu yaufunga kuti iwe ungade unoona nawe ndochiita shamhu dzakadai ishamhu pamusoro yechangamiri maziviro andinoita kugara kwatakaita sevanhu chero chese chatinoita tichida kukurudzira kuti tigarisane nezvakanaka zvino panyaya yatauya nayo panapa yekuti ini ndinombotsanangura paya kuti pana padaikwanisa kuti ndienda paguva remunhu tisina kukumbira kuti vandiombererewo tizoona kuti semakuwanda kuda mizi kuti takataura chi neyokwavo zvambotsinirwa nachangamiri ipapo ndokubabvuma zvino pandaombera ndichiti ai takanyangadza ndikuti handina kutaura nanatezvo vangu vari munhu apa takagara nawo ndikasumuka ndikaombera kuti aiwa handizvo nomuromo wangu utadza kutaura iwoyo ndo ungasvike mombe 6 dzino dzakuda kutenzana nezandakaroora nadzo ndakabhadhariswa mombe 8 ndikazibhadhara musiwo iyo vana vapazadza hanzi ini ngatataura ndabvuma mani asi mukusaziva ndichifamba nevevamwe vekwenyu vasina kunomwa nemazita mungabva vandova nemubhadha kuda kuti ndisasumukere kozvozvo zvazvatopfuura pandakaroora iri musapedze kuti apa ndakutanyangai ndo zvazvara mombe 6 here andowere kuti ndipindure ipapo ndosamaona paina nchiedza kunyatsotsanangura nyaya yekuti inini mumba mababa vangu tiri mukuwana kuru ndotedzwa namazi tiri vakomana vaviri vasikana vatatu atitika chinhu hatingasumuke mumba mababa vangu tichienda kunze ndisingazive asi mukwasha akatisumudza mubaba vangu akaenda kunze aiwa ndopandoda kuvati vanenge vasina kubanzwisisa vatanzi ndakaudza pamwe angadi asina mbukugama angadi asina mbukugama isusu patakutadza pakuona takutini chichenurwai
Ino pamwe pachene, iye wagochena mugokwazisa. Zvinokamataurapa ndopa ati iwe kosa ndinge ndakuura Kana ndofanirwa ndichiti kona iwe yangozi here dare rinosvikawo pakuzoongorora kuti anaewe kuyangozi here iri kuri kwa idare rimwe haringotarisi bedzi zvamukutaura imi ndizvo zvoisha apa ndikuitira kuti zvamangwana handizodi kuti azoita kuti zvinhu zvakaita saizvozvi saka ndikuitira kuti apa handisati ndasvika kumbata asi ndaazive kuti mubaba pangu ndiri zvanzi kwafuga mubaba pangu kana aine zvaakuda kuita anosanga auya kwandiri kwete kuenda kuna napatsanza vari kutaura ndozvandika kuti zvijeke kwaari pamusoro vedare sinyo dzidzisira mukwasha kuti kubvira nhasi damukwasha urikuza ndokutaura usambofi wakambonyoroka kana uchinzi enda kutoilet uko enda unobata madziro etoilet unofanirwa kuenda straight usaende ikoko naka kutoilet straight unobata madziro ewani ndopaunotanga napepa pa usanyenyeredza wazvinzwise here kwese toakutaura kuti yowe aiwa dare ritoti kwete ete dare riri tokuinzanisa wazvaona tambira zvine zvataurwa nedare kuti wakatadzewa dare rese harinambokupendedza mumwe munhu wazvaona rinongotora sezvariri avawana ati zvara vakutaura ushungu dzavo asi vakanoito vakuti vane mubhara zvakanyaikazve vakuda kuponda here dare rinoti kwete uri panzwa kanai bhora iyi tichema-chema tikukunzwa kuchema-chema kunobvumidzwa iye paanokwanisa pakakura zvakaita sei namugwasha asi munhu haambogona kuzvitonga Kwasha anika kuzvidza kaanoita asati aita matare akanoita mumushamana patsamba akatomiswa akanzi izvozvo zviregei musazoita akaita nharo akaita nhasi ari kunziripa munga wakadai ari kutaura kuti handikukwanisi kureva kuti anotozvita zvese zvamungatomuudza uyu mugwasha ndinotenda nekutaura maita onai paari kupfugama achitaura nhasi uno muyananisi wenyu ndiyetime yetime ndokwamuri kuuya muchichemera muchidai zvinhu zvamaakuita pajekerere zvine nyika yese ivo yetime nevakugadzwa wavakaitawo vatori nemitemo yavo inotarisana nenyaya dzakapa saka kunyarara kwavari kuita vari kutorawo pfungwa dzenyu ndo dhemokirasi handitika muri kumbofungawo kuti kudii asi ivo vane pavanosvika pavanozokuti honai vanangu ngatidai chiro chikuru chavari ndechekuti tigare tiyanane tikauya kwenyu kana patora tiinauya hamusi kungodheni kuti vafambire mukwasha wedu vakatora tiine zvinhu zvakasununga chiri kudiwa mangwana ndianokuviga iwo akaresva sekutaura kwaaita akaenda asi haana kuda pachena kuti ndine mumwe patsanza ari kuzasi mangu handitika izvo hatichazvitaura asi kuti mugare muchiziva inini pane akanga ari kuzasi make vaifamba naye ndiye vamuri kuti nhasi uno usazozviita zvataurwa nemukuru kuti anzona angonaka direct korani kwamuri ndo pane nyaya ina saka imimi makuchirovawo makango kuti iwe chirova direct one way handitika ndo murango wenyu wako yapa Senhor, uyo mwana autaura achizvenga dare rino rine mutemo wanopari rinogumira haribvupirwa kupfuura ipapo tikatova chibvudza kuti tosungwa isusu kuti makati vanhu vakaita zvakadai asi mutemo usikatibvupiri kuitira kusidi ipapapo ndesaka kusatitamba tikodzorodza kuti tifambe pamwe chete tine vakatitarisa shungu vanotitongawo futi isusu kuno mwana wenyu hazvina mhosva mukuru kwamuri asi murerutsirei kana arerutsirwawo naiona kuti arerutsirwa nokuti haisi mhosva inoya yegamo uchayadziwi kuti mangwana asi anoshema neni
Andikureva zvikuru. Uri mukwasha wenu uri mune kutaura nyaya yakanyarara muno. Watakabva kunavo masvondo akapera vaitonongedzera kuti iwe unotezvara iwe mumaziso. Zvino yakagona chikunongedzera. Tona ari kutaura akakareba asina kumuchita anoreswa. Atiite tipedze tine nyaya. Atazvinzana. Ishe saka ndokunga tingangoti todzikisa todambura nepakati. Toenda panato. Uzvinzwayo. Ndikuzvinzwa muchingamiri. Ndakachikumbirawo. Isusu kuno hatavabvira kumwana. Mwana ndiwawo. Vati vari kukumbira vaibvunzwa kukumbira kwavo. Kumbira itizvi. Handizivi kuti sezvinhu pakakanganisika ndaipe mombe. Azokamasa kwangu nekusingavana nemo. Ndimbata mashomo. Ndingaza kwangu kwandakaita nekusingavana nemo. Handifunga kuti mazvibata ndati zvinokwanisa mombe. Hanzi. Ana abazanzi. Ana atezva. Ndingaza kwandakaita chendokwanisa ndikona kubaima. Imwe chimwe kuti mombe wane aritochema ndowana mombe wane vana baba vakuita pamusoro mungaramo nditapotaura kuti vanhu vasanganira vachidare rine jurisdiction daro rinotoona zvakakodzera kuti akadaya angasvike zvakati hapana kukorwa munhu hanzvadzi yenyu haina kufa uyo asina kuroora anga akaroora mukwasva wenyu zvirubatwa haana kufanana neanga ari munonzi yendoa zvasiyana uyu ndiwenyu wamunotoona ainanasisinyorwa mombe yakadiya Ishe ndipo ndakuwedzera ipapo chiti tazoziya nyaya yekai unenge namba akamufonera akamuudza kuti amire zvinhu zvese zvaaita kwapera ikoko sinyozi Makombe, hanzi one. Komukaenda paturu zvinodii. Zvingobvisa kutsvana bundu neti mari inodzo newana imwe. Asi kana muziva kuti hamuchazofi makawana mari kuti kana musati zvezvi. Asi kana muchiziva kuti Makombe sandakakutarisai hamusi munhu nje. Vape kana kumbiwa. Unabadzanza. Una hamuna kusendura nemari yemurume. Unosenzera kaita. Saka munhu tatura kuzarisana. Asika kukwandisana kuti munhu afa. Akatadza munhu hapana munhu asikatadza. Munhu tadza itotadza. Asingategerera mimi. Kana iyo hanzvadzi wairi kwashe nyoko watoa vana mutima kakunda. Zvataita urena munhu ndozvaonere kukasira. Ini ndikuti apa mombe imwe chete hazviita kumwana. Ngavise mombe 2. Mombe rutema mari yakumwana wazangu. 500. Kwangobisa mari. ana 3 inowanika munhu ndakatenga ende weimba kwemuna ndakatenga 500 netori ngatiite zvinofamba rume. Hapana, kungoti pane pachinotaurika kana matotaura mukanya. Kana matotaura ipapo mukanya matotaura. Aiwa, asi toda kudzorora ngatichivakana. Ondore mukwasha. matenda okudzana Kana kukwanisa kubisa munhu 2. hanzi vanhu zvamataura chanamiro vakona aita basa
makombe tipinde mundadodhakwa zvangu. Kuna mai vanhu vakasumudza maoko emaimi. Aiwa imudzika yene chongwe. Ipapo chakabirwa nezvakaitwa nemukwasha nemasira chinenge chivanhu kuise chivanhu mushawangu wakazvipisa nemangwana zira ndichasangana nazo nhasi baba vangu pavaneri vakatokuguka nekuti ndakamisa vakamiswa dombo pamwanasikana ivo vakafa 2010 mwanasikana akashaya 2003 asi pakuvarari patonedombo mangwana inini ndine zvatinokwanisa kusangana mushawa muchino tikuyamurira kumani tingarambe tichikuwerera sure pasi kwaipapo patokwando ndingave neshukurukana asi pasi kwaipapa pakwana shudheni dzese dzaminadzo dzese mukwasha abvuma muri kumuregerera achingotambira izvavo kugarisana paukama ngazichanganire nkwashati dombo rababa riripo rakatopera bati maisiro ndoanga akatomira kuratidza kuti zvati ndakatata kana nedombo rachiro harichaeri mazona nekuti abvuma kuti atoripa atoripa pamusoro mana padzanza mushonyo wakakura musarege mukwasha achirasika achitungamirwa ndisinei nazvo imba yenini anofanira imba number 1 iyi vakamira yakadai number 2 yakamira yakadai number 3 yakamira oziya zvese izvo unangana newedzimba iyoyi number 1 kana kuti number 2 ukuthi imba nemba ine mutekero wayo kwa asi ndewokupatsanza vese mukomana anga asingaite zvake ega ane vaimudhonza vakupatsanza tingati takadaita vada kuti musho uite mambara dai mambozopa ndabvudza kuti murume arogara kupi kana arogara vana baba imhosva futi yakazvibira ega iyo ndipo kungota chida kusvika chingadaida kusvika ipapo changati asika hai nzwai muda kusvika zvini ipapo changamire vataura kare kare kuti uyu mukwasha anogara kwake zvaari mukwasha wenyu asi kana dziri nyaya dziri koko isu dare rino haripinde ipapo pandopapa ndekuti iri kumahaina haisi udaro ndekuti mukwasha wenyu kana aine vana venyu vazukuru venyu hamugomuti nhasi ibva asi munomupa mazuva amunoda imi kuti mukwashe chimhosva ngapana taada kukarateka uchiindaapa muzoponi yako handigoni kupai mazuva inini imi ndimunopa mazuva kukwasha kana makaona zvichikodzera kuti abve mumutauro kuti abve after solo zvakuya kuti agare ogara achiziva kuti padongorodzekwa chenitavinana papa rekanipedzere ndipindire nyaya iyi ndikuona kuti takuramba tichingotenderera tichidzoka panyaya yedu mukwasha ati apfuma kuzakidza anobvisa imbiri anozibvisa mukati memwedzi mitatu zvakureva kuti imimi matare zvamukutaura neizvo iyezvo masununga mwana wenyu mamutaura namatare enyu kumusha kwenyu kumudaidza semukwasha wenyu kuti kuti zviite zvakati zvakati kana mukuzoripisa zvimwe ikoko asi mareke nenyaya yatataura nhasi pano pasvika imi kuti mukwasha wenyu azobvisai muvingani chenungadai mamukutwa mukana tataura dzimwe nyaya dziripo mhosva dzakatiparira zvakare dzakasiyana nedzatineatataura iyi tine mombe dzababa dzakatengeswa nemukwasha dzakaparira maoko make akadzitengesa mukwasha imombe dzababa hadzine chekuita nedzataka kutaura idzi unzwa mukwasha mati afunda kumboira mombe dzakadaro tine mombe 3
zvishoko imombe baba vedu vakapiwa mombe 3 na nemudzimai wake uyu mushure mekunge apiwa matitle deeds kuenda kuti vanotora loan bank vatora maloan bank zvikanzi baba kuti iwe mutitendere token of appreciation 3 daily cows ndokubva vaita saizvozvo ndakaenda kumba kwake uyu kwasha ndashanya ndipo tete pakachete pandakasvika kumusha kwake akanditora inini mukatodzona mombe dzacho nemukoma wangu akafamba naye munyaya idzi nemwana wake akanditongedzera kuti mombe dzababa ndei dzakandoerengera ndikasumuka ndikanovaratidza pamusoro izvi tingaswere munhu ini ndambonzwa kuti mombe dzakataridza idzi dzanga dziri tora kwakaita chirota nababa kusevisa imba yavo irembo ndozvandanotsvaka saka zvoreva marotariro yanga iri imba yakanga iri pachitiko chekuti ifasiti vaone loan imba ndoyaiita kuti awane loan atende aone loan kombe dzakadzivapawa dzanga dzekutenda dzikaaainyaya ndobva vaone mombe 3 dziri kutaura kunzi iyeyu akaenda akadziona ndozvikuti mombe dzayo dzakaenda kupi ndongatomubvunzochita mombe dzacho munodziziva ivati mombe ndidzeuyu changamire mukatarisa kana madheta akutaura kunzi kwakamadzimai pavanotora loan bank nemadheti pauya baba zvakatosiyana aiwa chiitika ichakaitika here achina kuitika sematauro maichikwe sorry atakuona munhu itanotizvitependa akakumhanya makumhanya itaimudzongora aiwa tipedzi naiva atendi mwanyaya dzimombe munodziva hazvina kuitika maitikiro azvo aiwa datipedzi mune mombe dzakadzivara chete hamuna anza handina mombe dzina ngavachitsanangura vataura kuti hazvina kuitika sematii ndine email ishe wangu yakabva mudzimai wake achinditsanangurira nyaya yemombe email yakanzi baba anyore email kwandiri achitsanangura kuzotira mangwana ndinayo panapa ndakaikiiaa iriko iri papepa munokwanisa kuipomeerenga email inobva kumudzimai wake saka isusu mhosva yetinyaya ndekuti kutengesa akatora mombe dzababa akazitengesa asina mvumo asi dzadziri musha make kwake ndiko kwaakanondiratidza akadzitengesa idzi achida kubhadhara muchato wemwana wake 2014 ndakauya inini ndichibva kwandaushandira mudzimai wake ndiakandudza nyaya iyi akati muziya here kuti mukwasha wako akatengesa mombe dzababa wako ini ndikabva ndasumuka ndikaenda kulogin kwavanogara kuna mama amaiguru vedu isusu ndikavabvunza mboipa akaboyera chava nyaya kwandira vanomboya kwete kune mukwasha ndemene ndikaenda kuna maiguru vedu isusu vacho vakaitira dombo ndikanovaudza nyaya iyoyo vakatoshamisiikawo nezvazvo nenyaya iyoyo email yacho iripo ndine pepa randakakupaya email yabva kumudzimai wake achitaura nezvemombe kuzodisapia kwadzo ndokwandakazoudzwa 2014 ndauya kuno dzakaparadzwa nemukwasha achibhadhara muchato wemwana wake pamusoro iyi edmund nyaya iyi mukwasha kubva kwokutanga abvuma kuti ndakatadzana natesha vangu I think iyo pachaona pane vasekuru pane vazukuru vanogona kuti gepi rigadzirike amene ndikunyenda vakuda muno uye chachiri chikuru chekuti dai aramba taita ine nyaya manje abvuma ngataiwa dzakakanganisa zvimwe zvikaizvi vakuchinoonesana nekuti iye haana kuramba kutaura navo ngomana zviri pachena kuchaya kuti abvuma ndoda kutaura navo zvimwe izvi iyo vakuzonotaurana pachavo vachionesana kuti upakati umombe dzesvedu hatauri nesu kupararo kwemudzimai wangu anombondodzwa kusvika pari kunyasa hatauri nesu mukwasha wedu chikonzero chiko chikonzero kuti musayanana nemukwasha zvinobva kunyaya dzatinoziva kushaya kwemudzimai wake haana kukudza
hanzvadzi yakasvika pakuvigwa musipo tisipo inini ndikufunga pfungwa dzangu dzadziri kuti pfungwa dzangu dziri kuti inini wokuti ataura zvandataura zvinguva ndeyenu chose asi dai kuti tambokwanana mukana vanhu vazvara njere tombomirira kukwasha ouya nezvachadyiwa nanatezva navake zvakazvisanganisira kuvashora daika musi wa3 months dzichikwana tinouya pano bhori zviri kuya kudare kuno tinouya tosikutambidzana patsanza mudare muno takutaura dzimwedzi kana vamudaidzawo yakaramba kuuya tichiziva kuti kwasha ichi inyanya totiimbwa saka handitika asi nhasi mauya pamberi pedare ngatichimbosiyira ipapo nokuti tikadziwanza pfungwa idzikaidzi topedzisira pasina chatiri kuita mudare medare muno ndakatopindura ndichiti kuti tiuye kuno kuti azobatsirika ndakazvitarisa pane zvino tabatsika panyaya imwe chete tine list ye5 nyaya ngaitimbomira kadaipo ndobva ndati ozopiwa date hatingatetumisa musoro ngaiperere nguva padate kuzodhorbozi pane nyaya yakapurisisa manzwa kuti hanzvadzi yavo yakabigwa vasipo nhasi kwakuitika futi vasipo saka haisi nyaya diki inotoda kubatsirana uye pa3 months ago tasinaine kutaurirana kuti mamusina kuti pamukana kuti tingade mhuri kwedu sarini tanzwa hava kuti 3 months handizive kuti ndokuti kutenderana kwedare regai titaure nechikuita nedare mashure memazuva 21 ava anofanira kuita maindications okupa maindicators kuti ndambodai ndiri kuuya hatingoti mashure memazuva 21 vakuru ava anofanira kutaura kuti ndiri kuuya kana kuti ndazodai tiri kutaura chidare hatisi kutaura mbofunga zvemusoro wedu tinoda kutaura chisikazoti tipetupopowa mubvunzo tamoni patiri pamusoro pekufamba zvakanaka hatendi mushure memazuva 21 afana kutiudza kuti nadii kwete kutiudza kuti ndiri kuuya ikoko hatozozviona pane kutaura kwekubhosha kuzoita kutaura kuti munhu ari kutaura ndamboona kana kuti $3 ndiri kuuya unonga vachiona yandiri kutaura zvinoradza zvichiva kuti murume ari kuguma ari kuappreciate ndo zvinotaura mutemo hatiti unyange munhu kana achikwetu toti une chikweretu saka totokuponda kana kuti titoti mutemo haubvume izvozvo sinyoro mamataura paya kuti kuwasha zvavuma dzimwe nyaya vanhu vakagara kumwe amen pane zvinozvinozvisisa handizveni aiwa ana baba makanzwa wrong information handizveni topaita sei potogadzirika zvokuti pamunouya kunobva une musina dzimwe nyaya dzese makotokamdzana nekuwasha wakarora kwakazanzi usapinde muzvimatakataka zvavo hazvineiwe uzaukuwasha chiti usapinde muzvimataka zvavo iwo unongoziva kuti akaroorera kana muno varoiva vanhu ndakavaroorera varoiva vanhu ngasaka naye muroii pakadiba zvatopera saka usapinde kana kuti mukadzi pane zvaikudza vakufadzana izvozvo imbo semunhu mukuru murume ndachikumbiro pedare kuti pane zvese zvaachaita urikwa hwese uyu azozviita hake asi pataurwa mazuva achanyorwa pasi muno mudare kuti kusvika musi wakati anofanira kunge asunduruka mumusha mamo achiri mumusha menyu makome muri mumusha mare nyaya dzitatu kutaura pane nyaya dziri kumatatu nyaya yekutaura yemumusha handidzonya dziri kukotere pindura kwete specifically iyo haisi yachikoti yekutanuka imba ndeyani yabawedu izvozvo chii chaita kuti agare ku akangouya akangouya amuripini kusvika auya ini handigari munyika muno atitika kwasho uyu pakafa kubaba vedu izvozvo
Pakasara mai Baba wenyu vakadzi Okay, right. Baba wenyu vaviri vakadzi vairi. Saka mai guru ndivapa. Namai vemudzimai wake. Ndo mai. Ndinobva watokuenda nenyaya sekera ndokutaura nyaya iyi apa pasipinda. Right. Ndozvandati inini kuti azogara ipapapa zvafamba sei nekuti mamusipo muchimuona achiinda imi makanyarara kusvika nhasi. Mamakanyarara achisvika papa. Kamuti akagara aripo baba vari peri kamuchi. Kuiti akauya baba vasisipo. Sei. Ndopachipanda kuedza kupindura. Saka amai vachisara amai vakarwara nguva yakarebesa. Taivabhadharira mari ndine mazvidzi ataibhadhara pandakabhadhara mari mudzimai wake iye aigara kugoromonzi kumusha kumba kwake. Aiuya achichengeta amai achidzokera saka ndikati aigara vakagara vega nemumwe hanzvadzi yedu isipo pana pamudiki mwana wemumba medu isusu. Saka uyu hanzvadzi yenyu yanga igurumo wayo kuti uyu azopinda mumba ndopatoda kuta kuti azopinda sei ndopatoda kusvika pano. Saka amai vachirwara mukadzi mudzimai wake vashaya atikuti mai vashaya mai vashaya pamba pasara pasina munhu mudzimai iye nemudzimai wake ndobva vapinda pamusha inini kupinda kwakaita pamusha iye nemudzimai wake hanzvadzi yenyu yatida kupinda mumba mamai vangu tere munhu zviripo ndewenyu asi hanzvadzi iri kuti da kupinda mumba mamai vangu murupanzwa ndonyaya iri kwataakuenda manje kwamamuti atiri kupa tsaronza asi ndosimba rakaita hanzvadzi yenyu kuti ipinde nemuromo wayo mumba menyu murupanzwa. Saka tati ipapo kana dziri nyaya dzekumakoti hatisi kuda kupapinda ipapo. Mapaona manje mapazvikuziza adhodza mukuwasha kuti awe asi iye hanzvadzi yenyu ngayava nemuromo wayo imomo pamusoro mambo pozotsvakiwa hapo mauya kudara hapana chakaita asi akadhonza uyu iye hanzvadzi yenyu imi muripo. Zvichireva here kuti mukwashaka nekodzero kugara? Haana kodzero, hatisi kumboramba haana kodzero. Asi kuti zvoitwa sei? Baba vaine dzimba ngani? Dzakawanda no. Waniyo. Kwete. Vangani madzimai vairi asi dzimba maproperties. Vangani maproperties akawanda. Kune iri kubva Felix. Ine vamwe varume vasina kuuya panapa dai. Vakabva masamonza vana kuuya. Koita kune imwewo iri kuchitumisa. Ine vamwe futi vana masamonza vasina kuuya panapa. Izvozvo ndizvo ndataura zvamataura zvamabvunza izvo ndozviri. Mai venyu vane imba yavo. Amai vedu mai venyu ndokutibereka icho vangoine imba yavo futi. Vakasirwa nababa venyu. Toti imba yavo nababa venyu. Baba vane vakadzi vairika. Uyu mukadzi imba yake, uyu mukadzi imba yake. Mupanzwa. Ndiozoka. Ndopanzwa here. Simple. Saka ndosandati mai guru vana vavarufunga kuti ine vana vangu mai dini voti ine vana vangu rupanzwa ndonyaya iripo iyi ndochada kuti itariswe hatingaitarise nhasi tikaipatsanura tikaigona inyaya hombei maindwisisa vane daka ngarimbopasiyai tombofema muenda ipapo changabereka ava varume vanga vachibatana vese dzimba nekuti kana uchiti mai avanga vaine imba yavo vaine imba yavo anogona kutadza kujeka nana. Saka inini chitomborudzika maibvunzawo vamwe zvinofamba sei. Dai sekuru venyu varipo vatatidzai. Anamwenda mberi varipo vana baba vati pana iyo imba iyoyi yakusanganisa sekuru venyu kubutsvana vari pake vari kurekera futi sekuru ahanzvadzi ndo pane nyaya ipa sekurandati atimbofasiya ndo pane nyaya ipa muri kuwira neri nasekuru ake ndo varidzi vemba ikatakuenda pachivana mapango kana makuya next time nditsvake kubatsira sambuya kunenyaya yemusimba mapango amene vale zvatutaura ichokwadi here baba vati zvavo baba vangu ndomudziwe ndinopanzikisa mati senguru
pane nhau yakuri kutaura kuti uda kuongorora mukusanganisire neandanda kumbiro dai kuti tichiita zvese izvo tichimira uripo ongosuduruka upamba ibaba vangu aiva kuti asina kubataura naiva atendi nonga tingamusira tichivedzera pane chikusunga here kuti murave muri musha mavo chete chiri kwere ndikwanise kubva mumusha menyu ndirimo ndigone kupindura mbuzo yechidaro pamusana pekuti ndo nhau yandataura kuti inyaya iri kukoti pamusoro yedaro aya mapepa emusha waari kugara uri muzita rababa vangu inini nhau yekugara kwake pamusha wababa vangu haisiriwe kwaikoti patakamusiya achigara pamusha wababa vangu takamutendera izvozvo nekuti hanzvadzi yangu engeri vanga vachirarama vachirika asi kufa kwakaita hanzvadzi yangu achipedza kuvigwa achiita sei daitarisira kuti uyu achauya otenda kugara kwaakaita pamusha osuduruka wenu asi nanhasi asati azviita ndeye estate yababa kune dzimwe dzimba mukuwasha anopinda papi paestate yababa venyu hatina kutombomuisa ipapo apa mukuti nyaya yekwaikoti ndeye estate kuri kumarejisteri wakaitwa estate yababa imba iri part of estate yababa achiti because ine zita rababa ine ownership yababa asi iye akugara ipapo kugara kwake iye ipapo ndokwatiri kukumbirawo dare kuti ngaambosuduruka raikona muntu ini ndandibona sedare kuti rafacilitata nhasi kuti mukwasha anga asiri kuuya kuti ataurira nate zvinhu vavo handitika saka nhasi uno kubva paminiti inei uyo anokwanisa kutotengera nate zvakamadhirika kuti ana baba vese vari pahandika kuratidza kusununguka which means ava nhasi unowanokwanisa kudaidza mukwasha wavo votaura zvemumba mavo zvisati zvava zviri zvekudare musi vari kuzoya padare wavari kudzoka pano netira tichikuwa pano ndo ratava kuisanganisa tichibvunza nyaya dzesezi uyu ambotipa zvataswera takagarira nhasi uno saka tikati tafura hanzi painofurira hapasi painoita sei painoziyera handizive ipfungwa dzavo tikwanisa kuchengeta ndingokwedzerawo inini handigari kuno kwatogara kure kushunguridzika kwatokuitwa nemukwasha kundokaita kuti ndisunge kwandinobva ndiuye kuno tichazosvika pakutaura edu nyaya dzemaexpenses kana takuramba tichiti todai anozvozvikwanisa here nekuti kunge ndiri pano nhasi ngane ndiri masa ndichitoshanda ndiri kuona kunge nyaya iri kupindurwa nevarume ava mukoma wota ndeyekuti mukwasha wenyu nhasi ari pano handiti hongu imi munei muchikwira muchiuya asi vari kuti sedare tine zvinotigaidha kuti tingoti nhasi mukwasha ibva waenda unobva pana atezvara zvinogona kutadza kuti ita kutijekera zvakanaka sedare panenge pachida kuti dare rifambe negwara raro saka vari kuti izvoni kungoti tingobva tangoti nyaya yatopera nhasi mukwasha ibva unobva pana atezvara ndo pakune dare ipa pakatiita pakatiomera hazvigone here kuti semukwasha wenyu vanhu vamboyanana nhasi muno mudare nei munozvitaura futi imimi muri pamwe chete mega nyaya ipi iyoyi kuti moitana sei nepamba apa ndoda zvinhu zvanga chida kungodzera kungokuonesai tingwati izvozvi hatendibuda musi pane patinozobvunzwa kuti chii chakanga chakunza kuti mumamati tinoona edmin vanonga vaitadza kutaura pavanongoenda pavangoona kana kutonga nyaya zvakanaka saka 3 months notice kana kuti mamupa atendi through the legal papers mamupa notice akuinda ati kunongofumase vanhu vanongomba vakana kuti tibage munhu achachiuka chekuti projectika anditika inyaya inofanira kuti ine mutemo shamwari panapa tungagarisana nenguva yakwana notisi yeishi kana ingave tsamba iri kubva kuhandboard yakupi
tsamba yechamwana mazuva akwanyi yeutano kana ida kukondedza ndiye anoziva zvaanokondedzera zvaanenge achisaita zvinozikamwa naiye kuteneso ameni. Saka ndo nyaya iripo. Imimi pamuchaningirika kana kuri kuti baba pamuchamudi nyaya yenyu is right kana muri right, iri right kana muri right. Pamba akaendepedza chikona muri pamba apa imi munoenda kana kuri kuti chaiko munara itenende kupamba chaifanoti zive mazuva akati vanokupai kurenda iye kana ari kuramba kuti acharamba kuti aye naandisikwenda nekuda kwezvakati achapindura haangonyarara achapindura kuti aiwa handisikwanisa kubva nezvakati zvikati iye zvikwenzero kuti anoziva kwete izvozvo kana imi nemusingazivi. Saka tomboita izvozvo imeendai kurenda Headman haana simba rekuevhita munhu unozona kuti Headman musamupe simba risiri kana kuzvupa kana asambeni kuti Headman donga ane simba rekuti pane paanogumira chikutaura nyaya yejurisdiction zvinogonyana imwe moenda redboard yenyu mosezwa mukwasha wenyuyu handitika mazuva edu 3 months dzedu dzinopera musi wakati motsvakawo henyu inotanituchi accommodation place to stay izvozvo zviri pamutemo provided it doesn't have zvino kana zviri extenuating handitika nekuti zvaachapindura achati afirimanzamani paidzi ishoma imdanda agara pari kunguva yakati yakati anotenderwa kuti arofuta ani mazvirwa zvinotambirwa oriye zvaari kurambira kubva ipapo ane zvikonzero zvake kana kubva achipamo havana anoziva saka iye ndiye anoziva handitika toda kuti tibatsirei zvakanaka vana patsanza mauya muchida kuti dare rikubatsirei mukuchema but isi sisazokurasisai sedare tokupinzai pasiripo you end up makudedzwa mune dzimwe nyaya dzisiri nyaya mamuda kuti mubatsire usati murambe muri confined munyaya yenyu chete musabude mubracket zvisiri dakubatsirai ndakubatsirai tisarege mumwe achikanganisika akatarisa takuona kuti chichinoziti tichikanganisa saka ndiri kukumbirai kuti imi munoita izvozvo but muchiita maproper consultation musangomhanya kuti itai maproper consultations apa ndizviri apa pindai maintegrity yenyaya musangojamba kutambira mataka stand Baba